guys ngoti tegi vamwe mshia guys ndosvika pabasa izvozvi saka ndenda kutokata life tongotegai vamwe fast mundisherewo life iyi ndikuda kutongotega taura ndikutopinda pabasa manje saka ndoda kuti ndikurumidze kutaura zvandoda kutaura hanimona ndoda ndikunzota zvanoda kutaura guys saka ingonditegeraiwo vamwe moshare life because ndiri kufamba kubva pabasi stop ndenda tosvika pabasa hakusikuri kubva panapa ndinda kutotanga basa saka ndisingasaiti zvefoni guys chingotegai vamwe fast chingotegai vamwe fast ndakuti ndinotosvika pabasa manje saka ndenda kutodzima foni yangu morning guys morning iditi ko inda kusauya nezuro ndotozofunga kana ndakuona tegai vamwe guys ngotegai vamwe mushare life fast tegai vamwe mushare life fast guys tegai no poshi sometimes zvinoda kungoaddress kwaona zvoda kungoaddress sometimes because aungatsvagi munhu akazvinyararira munhu asina chaaita munhu ari kutongota yake ari kuita guys. Anyway, good morning guys. I hope you are all okay guys. I hope you are all okay. Monregera pandiri kufamba pane pamwe pekuti panokata network. Andimaona. So, izvo zvimakusena naya to my attention. It came to my attention na someone else kanzi kune post yamaisirwa. Handitimaona kune post kutenderera kunzi makanyora zvamakanyora pamusoro paMo Boys. But post yacho yakandikati post munatu yako ndobva ratotanga namurafura ngati handizve makuwa kusandigire makuwa ndakuzaiti zvamunoona mastreet sai zviriko handika ndine 2 days handimo mastreet ndenge ndiri kubasa ndinati mandimokona tika izvi so dziri kuma7 kunoko ndotanga na8 ndopedza na8 manheru ndosvika kumba kuma9 panosvika kumba kuma9 nekugeza ndini ndakatoneta ndosvika ndichirara mangwana ndomuka futi na6 makuseni ani muri kuona ndamuka na6 makuseni ndokwira mabhasi 2 kwandakushandira iko zvino ndokwira mabhasi 2 andimaona ndonobata timetable yebhasi ndonosvika murengi ndobata imwe timetable yebhasi ndouya kunoku ndosora futi zve8 to 8 andimaona kana ndisingaiti zvindoita ndenchita manight the whole day ndosora ndakarara nezuro ndakasora ndakarara because ndakabva basa makuseni ndakatosvika kumba kuma10 yanga iri holiday kunoko saka iri holiday kunga kusina basi mabhasi anotanga kufamba na10 saka ndakapedza na8 but I had to stay kubasa kuti ndimirire time ndotanga kufamba mabhasi ndobva ndandanzwa sorry guys network iri kunetsa pando ndiri kufamba apa ndobva ndarara late andimaona ndakatozomuka very late ndamwa late kuma9 chibva ndatogadzira lunchbox yangu nekutodzokera kunovata because ndachimukira kubasa makuseni ndatomuka na6 so zvindiri murodhi muri kuona andimaona so somebody tell you kanzi kune ndabva ndatomura franga ndandi kunzwa zvimakuwa sena neni andiwana usandigire makuwa ndakugara ndichiudza ndandi kunzwa zvimakuwa mastreet abva asiyana nazvo bva ngoti aura itina dango ndakati usanzwa zvema street zvapera daro ndatopinda murodhi ndotofamba ndikuya kubasa ndagara nambotega ndidongorera kuti Facebook kuite ndikuti dhuma nemwe munhu anosviti boss wale ina nditomuzivi boss wale uya akaisa chipost chakaisa akatega star rangu ipapo saka ndasvika ngobvisa chekutanga ndasvikobvisa tag ndobva ndatokomenda kwanzi smell ndo vakanyora apa andiona ighost anzi rakanzi mail sorry guys network iri kunetsa ndikufamba inguva iko izvozvo network iri kunetsa animaona network iri kunetsa guys animaona network iri kunetsa so zvandishamisa kuti munhu ari kunditega ndatarisa patag post yacho yakanyogwa neghost guys. I don't know how many times you want me to tell you handitika I have never been to mafira kureva kubva rekudeletwa handitika neiri riripo I have never been to mafira kureva andi muri kunzwa mafira kureva rakavhurirwa kutuka mail andika iye Mo Boys saitotaura nenyaya dzemafira kureva idzodzidzi parakatanga kufugwa paitukwa achitukwa nchiti Mo Boys unototuka because unoonekwa uineni ndo zvaunototukirwa izvozvo gurupu rarakavhurirwa inini he knows that for a fact Mo Boys knows that for a fact ndaitotaura naye tichitonyeya nenyaya gurupu remafira kureva iro riri and so ndowana kupi chivindi chokunopinda mugurupu remafira kureva inini ndinoziva kuti gurupu rakavhurirwa inini plus Mo Boys ndinogwa naye pakuti guys come on rightly stop this nonsense stop this madness stop this nonsense anditika zvokuda kupinza zita rangu pamunenge pasina kukwana pandisina kukwana andidika kana ukanzwa guwa Mo Boys andika since wanzi wakanyora kuti ndisisi vangu anotaura zita andika I don't know which sister yakureva anditi but please go to that sister of yours andika go and tell that sister of yours to stop the madness because isisa mutochenesa mabrand name akanza nasisi paFacebook saka paunonyora kuti sisi munhu anozika vanhu anobva vatonyora kuti sisi meli ever that is sisi wari kunyora kuti ndozva kuti ndisisi vangu vanyora can you please go confront that sisi ndozvinoita munhu chaichi yakakwana confront that sisi handika wotsvaga evidence dzako dzakakwana handika wouya nadzo kana toudza sisi wavo kuti I know kuti ndimi uri kuita zvinhu izvi stop it handiti
stop kuda kukanganisa vanhu nekurwisana nekuvengeresa vanhu. Anditika this is so wrong, this is damn wrong. Handina nguva yekunyora ghost guys, ndinotori necontent yangu inondipa mari yandinofunga kuti ndiite, but handina nguva yekuiita. Ndinofunga kutoita maskits angu handitori nawo yekuti ndiite mari, handina time yekuiita ikozvino. Ndotozoita kana ndaita off because ndikuenda kubasa. Handi muri kuona ndinenge ndichienda kubasa, handina time yachona. Ndowana time yekunocreatana neghost rekunonyora kumafira kureva. Come on, lose your sense, use your senses guys, use your senses. Ndatosvika kubasa saka handichakundotokata mari, ndichanga na 8 saka dzatodza kutokwana. Handimaona, use your senses guys. Mumwe muna kutondiudza kuti kwanzi Annabel Masanda isaposta akatega isi smell. Antika nokuti Annabel watotaura kuti kureva si smell yo. Ndikati Annabel ngade ndaenda but Annabel wakatondiblock. Handimaona, akandiblock denda toenda. Handimaona. So guys, musadaro guys, it's wrong, it's wrong, it's wrong kuti murwisani sevanhu. Munofarira kurwisaniswa kwevanhu sere kuti ningati chakati ningati ndiningi. You speculate. Chagai ghost racho kuti ndiani. Handitika handina nguva yekuita ghost nini. Ini kachidautora kuti ndinoese zvandiri kuita izvozvizvi ndozvandinoita. Handina nguva yekusara ndichipindira nemaghost kupfeka kudai. Ndofunga madiaries pana pandakapodha kuvhurira foni yangu ramunoti ghost rine zita rangu nepicture yangu rakatonzi Meli Dube. It's a profile isina chite friends because ndinoishandisa kuita kupinda naye padiaries anytime ade ndichida ndoswitcha to Sisimeli diaries, but ine picture rangu nezita rangu. Andimaona. Saka guys, stop this madness, this is nonsense. Mukona ndirizi pa social media ndinenge ndichida kubasa kweda kudima phone izvo zvindatosvika ndakutovhara phone yangu yakuita zvebasa. Handishandise phone ndiri kubasa. Handika unless ndishandisa basa phone zvinhu zvebasa. Saka ndina nguva yekuita zvinhu zvemaghost guys. Mozviziva kuti ni kunoku nditori munhu akutoenda kubasa kumashifts ndiri kera ndinochengeta varwere. Handi muri kunzwa, ndinochengeta vanhu. Please stop this madness. More boys hanzvadzi yangu. Antika if there is something kana une something chakuda kwandiri, you have my number, you come to me. Otherwise mukana mchinyira zvibhende kana kuti mchifunga kuti muri kureva inini chibhende kana kudika. My brother, kana uri kuda inini uchindiwanira nekuseri tichitaura zvakanaka kuuya kupublic kuchitaura zvimweka. Come to me my brother, this time I'll be ready for you. Tombosiya zvokunyarana toisa paside, tombosiya zvokurespectana nekunyarana toisa paside. Topinda nemonemo anditika nemonemo topinda nemonemo. Handina kupusa guys, ndakanyarara but ndakupusa. Ndiri munhu mukuru. Ndikashama muromo wangu uyu amuzozvifariri. Ndikashama muromo wangu uyu amuzozvifariri guys. Truly speaking, ndiregewo ndine peace yangu. And age yangu haichadi zvokuti ndiye ndichitukana nevanhu ndichita sei social media. But please don't provoke me. Don't provoke me. More boys please. Kana whoever kana uriwo kuita zvinhu izvi kana kuti une vanhu vakutuma kana kuti chima hanzvadzi uri hanzvadzi yangu totaura kuseri towirirana. Antika please stop this. Ndatichaure pavanhu. Because handizodi kuya nchishama muromo wangu. Anti if you are after me ndinouya nchizvimiririra. Handina basa social media chati kudi katona chati kudi ndichazozvimiririra. Antimaona hazvina kunaka. Stop it. I don't do ghost and I will never create a ghost for anyone. I will never come and talk ill about you, more boys. Never. So, you know kuseri. You know if there is anything, I'll come to your inbox and tell you kuti this is wrong. I come and tell you kuseri. Kuti this is wrong. Andimbostora nchita zveghost kana kuwana kuti ndopinda nyaya dzamaimiki ni pakuti nyaya dzamadhumbe ndozipinda pakuti chi. Madhumbe is not my friend. Ndotaura nyaya dzamadhumbe nchipa reference pakuti chi. Kana ndikataura nyaya dzamoboys ndine dzandotaura ini chaidzo dzanenge achinyatsoziva. Handi muri kunzwa, dzanenge anyatsoziva chako ndino dzandinogona kuya nchimira apa nchitaura ndoga. Handimaona kuti zvana madhumbe zvakauya papublic pane vanhu izvi. Musiyane neni please. Muswere zvakanaka. Anditika muchanisa ndex ina handina kuadreswa nyaya kuseri. Handina kuadreswa nyaya kuseri. Dei vanga vauya vakandiadreswa kuseri. Sisimeli kune ghost riri kudai ndasinotoona post iyoyo. He did not iwo ndoda kuti nini ndiende kuseri. Iva vana kuya kuseri one. Iya hanzvadzi yangu haina kuya kuseri kuzondiadresa kuseri one. Ini ndoda kuti ndiende kuseri. Ndangositorowa nesurprise yepost makusena naye ine zita rangu. Andimaona. Ivo sei hanzvadzi yanga dei vamuka kusenchero dei vanga vasina kundibata nezuro semunhu anga kaneta ngakarara ngakaisa. Hamuna kundiona ini nezuro. Hamuna kundiona. Ingade nezuro ingade yangu ya kuseri kana siya kana message kana angafona because phone yangu iri pa flight mode nandakarara. Andimaona. So this is not right. Muromo wangu regai uramba wakavharika guys. Regai muromo ndiri munhu mukuru anditauri zvinhu zvisina basa inini. Regai muromo wangu uramba wakavharika. Moboys paanogona tinopembedza. Paanotadza indomudza kuseri. Handimbomudzi pachena. Ndinomudzira kuseri kuti my brother wakurasika. Handi sumuka apa famba wakadai. Handitika kuri zvino vamwe vanhu vanina vangu vari close vanoshanda namoboys vane mapashezi kwa moboys koko kuti ndinogona kutotaura navo. Handimaona kuti aiwa munin'ina wona apa so he knows. Saka zvamuda kuita zvazvisiri izvo guys, stop it guys. Tozobatana kusura mangwana ndiri business tozobatana kusura mangwana.